Ndinonzi Kumbirai Chiwara, ndinogara muSouthview Park. Kumusha ndinobva kwaGutu kwaChiwara. Southview Park iri kupi? Iri muHarare. Iri muHarare kuMbudzi. Ndimi mandifonera zvazi muchitaurira imimi kuti mune dambudziko rekumonerwa nenyoka. Hongu. Tsanangurai zvinofamba sei panyoka iyi? Zvazvinoita ndezvekuti inini mumuviri mangu ndinotanga ndichivaviwa. Pandinotanga kuvaviwa ndikatanga kukwenya, ndichinzwa kunge mune chinhu chiri kundifamba munyama yangu. Pakukwenya ipapo pandakwenya panosara pachiita maduzo ekunge munhu atsva. Pamwe pacho ndikaramba ndichikwenya panoita kunge bhanda nenyaviri, kunge ndiri kuvaviwa nenyaviri. Kana kuita sei pamwe pacho ndikanzwa kunge ndarumwa pasi petsoka, ndonzwa kunge pane chinhu chinenge chichipinda. Chikatanga kupinda mugumbo rangu handichatogoni kufamba pamwe pacho. Saka ndinenge ndichiremerwa, ndozonzwa kunge kana chakwidza chasvika kuruoko choita kunge chaungana kuruoko rwangu rwekuruboshwe. Saka pachinoungana apa, pamwe pacho ndinotambudzika. Kana ndiri ndega, pamwe pacho ndomboedza kutorawo sauti, ndichikwiza vana sauti kuti ndione kuti chinhu chacho chinofamba here, asi ndinenge ndichivaviwa. Chinhu chinenge chinofamba kunge chinoda kubuda. Panguva yandinoda kutarisa kuti chii chiri kuitika, handizochinzwi kuti chafamba sei, asi ndinovaviwa, ndinokwenya hama dzangu. Ndatambura nenyaya yekuti inyoka iri kundifamba. Kuti muzoti inyoka musi kuiona, munoziva sei imimi kuti inyoka? Kuti ndizoziva kuti inyoka, pandinoita duzo racho iroro ndinoita kunge bhandi renyoka yakatenderedza. Saka panenge papera ipapo, zotendererwa kwandinenge ndaita panenge pachiita kunge munhu afambwa nenyoka kana kuti atsva nemunhu, asi pakaita bhandi rinoratidza kuti pane chinhu changa chakakumonera. Vanhu vangade kunyatsoziva kuti sei muri kuti inyoka, nokuti inyoka kuiona kuifamba. Mune muchinzwa kufamba kunoyatsoratidza kuti iyi inyoka sekufamba kwainenge ichiita. Pamwe pacho ndinenge ndichitotonhorwa, ndichipindwa nechando zvekuti ndinenge nchinzwa kuti muviri mangu chando chiri kunyanya kundipinda. Saka pakupindwa nechando ndichitendererwa ndichikwenya, pandinenge ndichikwenya panozosara pakaita maduzo akaita bhandi rinenge richiratidza kuti pane chinhu changa chakandisunga. Mataura imimi kuti nyoka iyi inokuitai mudzimai, munhu mukuru imimi, zvinoreva kushinwa, angava murume, munozviziva? Hongu, nekuti dzimba dzacho pese dzese dzandakapinda, pamwe pacho varume vacho vanotozoita kundimutsa. Saka varume vacho vanondisema vari kundisiya. Tichitaura kudai amai, mune vamuri kufambidzana navo here? Panguva ino handina, nekuti chero pandasvika pacho vanhu vese vanondisema. Mune vana vanganavo? Mune vana vaviri. Munofambawo here kwakasiyana-siyana mukutsvaga kuti chii chiri kunyatsoitika? Ndaimbofamba mumaprofita mudzin'anga, asi pese pandakafamba zvinongonzi amai mune nyoka iri pamuviri menyu, iri muchiuno menyu, saka munofana kutsvaga mubatsiri. Vanongoedza nepandinovanogona, asi vamwe vanoti vanotya nyoka iyi, saka vanenge vachingondibatsirawo pano neapo zvavanenge vagona. Asi dare riripo nderekutoti vanonditi mune nyoka iri muchiuno menyu. Pamunenge muchikwenya paya, inyoka inenge ichitokufamba ichikuya mwairomba. Zvakatanga mugore ra2000 pandakadanana nemukomana wangu, ndikatoendawo kunoona kumusha kwake. Ndichidzoka paakazenge akuda kuchindibvisira, ndokubva zvanzi naamai nini mukadzi wababa wangu, nekuti mai angu nababa wangu vakarambana. Zvikaikuwa uri kuda kuenda, vamwene vako vane nyoka yavanoda kunokuisa muchiuno, nekuti ndiwe muroora mukuru wemumusha imomo, uchanzi uri muroyi, saka zviite kuti uroorwe nemukomana uyu. Ndokusiyana kwandakabva ndaita nemukomana uyu. Ndichizodanana nemunhu wandakadanana naye, ndichienda kwatete, ndichida kunoratidza tete vakati hazviite kuti undiratidze mukomana wako, baba wako vasina kundiudza kunditi ndidai ndizvidayire. Endai munotsvaga mabasa, moshanda, kana mazouyu kana baba venyu vazotendera kuti muroorwe mozoroorwa. Ndobva ndasiyana naye
zvekuratidza vahama vakomana vangu ndokubva ndazongoita kutizira kumurume wangu wekutanga. Pandakatizira kumurume wangu wekutanga kuti ndibate pamuviri zvakanetsa nekuti ndaingobhilidha ndine pamuviri apa, akazotangawo kufamba neni ndichienda kuzvipatara ndainzi kubhilidha kwamuri kuita amai endai munogezwa chibereko nekuti pamuviri pakabva. Achizofambawo neni mumachechi nemuchivanhu murume wangu ndopakanzi aiwa pane nyoka iri pamudzimai wako ndiyo iri kukodzeresa kuti muione unge asina pamuviri asi pamuviri anapa. Ndibva ndanzi nemurume wangu regera ndiinde ndinobvisa pfuma, ndobva aenda akanorora. Mushure mekunge aroora murume wangu akazoti kuna tezvara ndokumbirawo tifambe tigadzise zviri pamwana wangu. Baba wangu vachibva vanditora pamurume wangu ndokubva ndadzoka. Saka izvozvi baba mati vapenyu amai murume baba makamboedzere kuenda kwavari kuti baba ndenda kugona ndinaro uyezve kana makaenda vakati kudii? Ndakaenda baba, mazino angu amuri kuona akaoraya mhuri yeZimbabwe. Ndakaenda kuna baba mazino achitanga kuora tiri mimba yangu iya, ndinotaura kuti vakanditora. Ndikavabvunza zvekuora kwemazino vakati ndezvemumusha medu. Ndikachindiratidza ivo vari mumusha medu ane mazino akaora sezvekuita angu sezvo ndisingazive dzimwe hama, vakanditi avo maorero ari kuita ndo maorero ari kuita angu. Ndokubva ndangonyarara. Kune vanotaura muchitsvaga kubatsirwa vanoti inyoka rudzii inokumuonerai muchiuno iyi ichikuitai mudzimai? Havasi kutaura rudzi rwenyoka nekuti vari kuti zvinhu zvacho zvinochinja fesi yenyu inombochinjwa, saka ndizoziva kuti inyoka yerudzii handizivi zvangu. Rama nekunhonga maplastiki ndichinotengesawo ndikawanawo dhola rekuti ndibhadhare pandinogarawo nekuti ndinowanawo chekuti ndidye. Vakura zvakadii vana venyu vaviri? 15 years ne8 years. Mirawo kuti vandisunungure, ndiri kutambudzika. Ndinozviziva kuti ndakarerwa nambuya mai vamai vangu, asi mai vamai vangu vakasvika pakufa ndisina chandaripa. Ndinokumbirawo kuti ndisunungure ndigone kunoripira umusha kwamai vangu. Ndinozviziva kuti vanhu vanorambana, asi hazvirevi kuti mukurambana kwevanhu nevana munenge marambwa muchafana kutambura vabereki vari vapenyu. Ndotambawo unherera here baba namai vangu vari vapenyu? Ndotambudzika here? Ini mbuya vangu vakasvika pakufa asi vakandirera, asi havana chavakawana. Nhasi ndofamba ndichitambudzika kudai. Ndinokumbirawo kubatsirwa. Chamuri kuda kunyanya kubatsirwa nacho imimi ruzhinji rweZimbabwe ndechekuti kudii? Nhau yenyoka iyi yandiri kunzi iri kundifamba, nekuti chero kuti ndifambe ndichishanda pamwe pacho ndikatanga kukwenya handikwanisi kufamba ndichitsvaga marara acho ekuti ndiwane kurarama. Ndinenge ndichikwenya ndiri mumba, pamwe pacho ndine ndichikwenyera kumadziro, pamwe pacho ndinozora parafingi. Ndosvika kupi ndichidaro? Ruzhinji rungade kuziva amai, makamboenda here kuchipatara imimi nekuda kwedambudziko renyu rokupenya iroro? Kuchipatara ndakaenda. Pandaenda kuchipatara ndaibayiwawo mainjekisheni ekunzi ndine siki nekuti kukwenya pandaionekwa ndine mapundu andinenge ndinawo. Ndichipiwawo mamedikesheni ekuti ndinotengawo mishonga. Ndanetsa nekutenga mishonga yekupfekawo, asi hazvina pazvinochinja. Ndaakutokumbira. Chirwere chachona chepabonde chesiki chamuri kutaura makambowanikwa muinacho here? Handina, zvange zvava zvekutofungidzira kuti pavanononditarisa vanoti inogona kunge iri siki, chimbonoshandisai muchidai, kana zvikaramba modzoka futi. Ndanzwa nekutenderera ike zvino mari handisisinawo nekuti mari yacho kwekuiwana handina. Hatiti kune vanoda kukubatsirai amai, vangava maprofita, machiremba akadzidzira basa, dzingava n'anga, vangakubatei panhamba dzinoti kudii? 0780 291 787 kana 0772 579 070. Chikorai namba amai? 0780 291 787 kana kuti
0772 579 077